Mambo aripopamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uyazino kutora wakewo pamsiwo unepo pamsiwo Hallelujah, hallelujah, unde aripamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, une aripamsiwo. Kwa siwaye vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Trison Vava vari kutiisira musign language. Kwazisai vateereri muranda wacho. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda huri kuredu yatiinayo nhasi vateereri ine musoro wenyaya unoti zvekudya zvamambo part 2. Tiri kuenderera mberi naDaniel aenda muutapwa, aenda kuBhabhironi, vabva vasikosarudzwa neimwe timu kuti vaende pacollege. Vanotrainwa, vanodzidziswa kuzobatsirana namambo pakunotonga. Asi vasvika ipapo vanobva vanzi vadye zvekudya zvinodyiwa kumba kwamambo. Ndopatiri kutangira nyaya yedu. Daniel akaita sei? Daniel 1 verse 8. Daniel 1 verse 8. Right. Asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisvibise nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Daniel anoti iye kudya zvingandisvibisa. Now kudya kunosvibisa here? Ndo mubvunzo wokutanga. Yeah. Hakusi kusviba kuya kuti vapedza kudya maoko aita masadza. Alright. Kusviba kuri kutaurwa panapa. Kusviba masisa Mwari. Very good. Paukama naMwari. Okay. Now chimwe chaingagona kusvibisa. MuBhabhironi vanhu vaisanamata Mwari wekudenga. Anga ruri rudzi rwechihedheni. Saka pakudya vaingodya chero. But musati matenda enyu kure chidzidzo chenyichi. Handisi vangu magadzira makachita but chinobva chatopindurwa kana yatestamendi itsva. Alright. Kuti zvekudya zvisvibise munhu. Alright. Regerai maybe tifambe nacho tichiteera danho nedanho tigozonopedzisira taipapo papfungwa iyoyo. Alright. Tichapasvika muchidzidzo chanhasi. Okay. Pamhuka, pashiri, zvinonanaira, zvinokambaira, zvinobhururuka nezvemumvura. Pane mhuka dzinonzi dzakanaka nemhuka dzinonzi hadzina kunaka. Saka muBhabhironi vaingoti chero chamuka inyama. Vaidya zvese. Now mhuka nezvisikwa zvinorarama zvakaenda rini mumaboka mairi aya ekuti zvakanaka nezvakaipa. Genesis 7. Mukureredza tinoti dzekusango, ana shumba nedzepamba. Right. Kune mhuka dziri wild dzemusango handiko kunonzi kuipa. Kuipa kwatiri kutaura ndekwe kushandiswa Mwari achiona dzichishandiswa nevanhu sechikafu. Alright. Okay. Ndo patinoda kuti tione papo Genesis 7 verse 1 na 2. Genesis 7 verse 1 na 2. Zvino Jehovha akati kuna Noa, pindai muareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu. Pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe, mukono nehadzi yayo, napamhuka dzose dzisakanaka utore mbiri,
mukono nehadzi yayo. muri kuona here kuti panapa kubvira kwekutanga kucreation chaiko mhuka dzakagara dzaiswa mumaboka mairi. Kune dzinonzi dzakanaka zvokuti Noa akunopinda muark anonzi pane dzakanaka ndo paaitora zhinji. Asi dziri mapezi mbiri mukono nehadzi mukono nehadzi. Pane dzakaipa aingotora mbiri chete mukono nehadzi yawo. Saka isusu toda kuti pane dzakanaka aitora mapeya 7 aitora mapeya 7 but dzakaipa aingotora mukono nehadzi peya imwe chete. Alright. Saka ukacherechedza manje ukaenda kuna Genesis 8 pavhesi ya 20 ndokwaunozoona Noa abuda maareka akuita chibayiro chekupisira kuna Jehovha akatora pamhuka dzakanaka. Handiti wazvaonaka. Saka isusu toda kuti titarise manje kuti zvinonzi zvakanaka zvingadyiwe nevana vaMwari ndezvakaita sei. Saka maybe pfungwa iyi ndine ndaiona pamataura apo kuti mhuka kunaka kwadzo nekuipa kuri kutotanga kubuda kusati kwaane vana vechiJudha. Very good. Kuseruko maIsraeri asati amboveko because ndikuona nguva yaNoa kare chaiko kare. Alright. Papo mwanyatsobudisa point mufundisi kuti hazvinei nekuti munhu muJudha here kana kuti haasi muJudha. Mhuka kunzi dzakanaka nekusanaka zvaiveko kare ndudzi dzevanhu dzisati dzaako. Right. Hande tinoona dzinonzi dzakanaka dzinogona kudyiwa nevana vaMwari. Deuteronomy 14 verse 6. Deuteronomy 14 verse 6. Right. Mhuka ipi neipi ine mahwanda akaparadzana ine tsoka dzakaparadzana inodzeya ndidzo dzamungadya henyu. Right. Saka pamhuka dzinofamba nemakumbo 4 pari kunzi munocherechedza zvinhu zviviri. Chekutanga matsimba ayo anofanira kunge akaparadzana. Izvi zviri zvimahofsi sezvinoita mombeka inotsika koita chimwe kudivi kunoko chimwe kudivi uko ndokuparadzana uko. Alright. Handitika zvakasiyana nebhiza rekuti chakangoita 1 bhiza chi1. Saka zviri kunzi kana muchida kutsvaga pamhuka dzamunofanira kudya tarisai mhuka ine matsimba akaparadzana. Ndo chekutanga. Chechipiri mhuka yacho inofanira kunge ichidzeya. Kudzeya kuita sei? Sezvinoita mombe kana mbudzi dzoswera dzichifura uko. Asi kana yasvika kudanga kana kuti yakazorora inodzova zvodzoka mukana. Yotsenga futi ichimedza ndokunonzi kudzeya. Zvinoitwa kusainzi tayati maruminants. Exactly. Inonzi chewing the cud. Saka mhuka inonzi yakachena pane dzinofamba nemakumbo 4 inofanira kunge ichidzeya ine mahwanda akaparadzana. Iyo iri clean. Ichikai. Right. Hande pamberi pa chapter 14 ipapo ya Deuteronomy verse 9. Ndizvo zvamungadye kune zvose zviri mumvura. Zvose zvine zvimbi nemakwande mungazvidye. Takuenda kune zvinogara mumvura. Unoda unotsvaga zvekudya mumvura. Ukanga waboraura ukakanda duo rako ukabata chinokuradza kuti chichinodyiwa chakachena pamberi paMwari. Inofanira kuve nezvimbi. Zvimbi ndo mafins mazenze seria riri pamusoro pegwaya riya chinoitwa ngechinocheka ichi. Ndo zvinonzi zvimbi izvozvo. Makwande ndo mascales ekuti ukaribata so ukapara zvine chidonha pasi zvezvi. Ndo makwande iwayo. Saka pane zvemumvura unongotarisa makwande wotarisa zvimbi ichocho chinodyiwa. Hakuna zoti kana mabata fishi dzenyu wouya kana kuitora pikicha kuti tumira kuti inodyiwa here ingonotarisa kuti ine zvimbi here inodonha makwande here. Izvo zvatokwana pane zvemumvura past. Izvozvo pane zvemumvura ndo zviri zvamunotarisa. Ukaona chisina chimwe chezvinhu izvi tichasvika kwazviri. Avosimirai pasi. Because murutoita kunge marambidza seafood yese pasi. Aiwa. Handisitarambidza betera. Because criteria yamataura inini mumvura ndomuziza pasi. Nezvinhu zvinogara mumvura ndoziza kuwanda kwazvo. But criteria yamuri kutaura iri kubvisa zvinhu zvakawanda pasi. Handiti wazvionaka. Saka ari kubvisa ndiani? NdiMwari. Haasi kubvisa ndaari kuitira utsinye vanhu vegeneration yedu. Akazvitsaura kudhara tisati tatombovekwe isu. Kudhara Noa asati ambosikwa. Ndo pakasikwa zvinhu zvine zvimbi nezvisina.
Alright. Saka zvakaitika pakusika zvinhu. Alright. Handei pavhesi ya20 pana Deuteronomy 14. Deuteronomy 14 verse 20. Asi shiri dzose dzakanaka mungadzidya henyu. Pana pari kunzi shiri dzese dzakanaka idya henyu. Mukaverenga muchidzokera kumashure inobva panotodomwa neshiri dzacho nemazita adzo. Alright. Asi pane chinhu 1 chatoda kuti muzocherechedza kana maakundoverenga vateereri. Pashiri dzese dziri kunzi dzakanaka muchaona kuti dzine zvinhu 2 izvi. Chekutanga dzine chinonzi chifuviro. Nochiziva kachifuviro? Crop, that's right. Ichi chinombotanga chaenda chikafu. Chinenge chisaga ichi. Chekuti kana huku ichifura uko inenge ikanonga chibage, ichinoenda imomo, ikanonga juru, inoenda imomo ikadya chiuswa, chinenge chienda chichiungana imomo. Kana zvakuzobva imomo, zvinodzika zvoenda kunogaiwa. Zvakuenda muchikanganwa hama. Chigizati. Alright. Saka shiri dzese dziri kunzi dzakachena dzine zvinhu izvozvo. Chifuviro pano dzita chikanganwa hama zvichidzika zvakadaro. Plus chimwe chandakacherechedza pandakamboverenga ndima idzi idzo tsoka dzacho chaidzo dzinoita zvigunwe 4 dzakaparadzana, 3 zvinenge kumberi nechekumashure. Zvigunwe zvacho zvakaparadzana, hazvina kuita kunge zvakabatwa nechirekeni kuita kunge very good. Saka cherechedza izvozvo tataura pamhuka dzinofamba nemakumbo 4 mawanda akaparadzana nekuzera. Pane zvemumvura zvimbi nemakwande. Pashiri dzakanaka chifufiro nechikanganwa hama. Handitika handei pana Leviticus 11 verse 21 na 22 tiende pane tunobhururuka tumbuyu ma-insects. Leviticus 21 Leviticus 11 verse 21 to 22. Right. Asi izvi mungadye pakati pezvose zvine mapapiro zvichikambaira zvichifamba nemakumbo 4 zvina makumbo pamusoro petsoka dzazvo azvinokwakuka nawo panyika ndizvo zvamungadya pakati pazvo marudzi ose emhashu nemarudzi ose echinjiki nemarudzi ebambamukota namarudzi egwatakwata. Right. Zvakonzi pane tumbuyu tunobhururuka ndo ma-insects kaya hanzi zvine mapapiro izvo munotarisa kuti 1 chine makumbo here achinonanaira nawo. Pamusoro paiwayo munofanira kutarisa kuti chine makumbo here kumashure ekukwakuka sezvinoita gurugweka ekupfura aya nehwizaka anopfura aya nezvikudyoka anopfura aya. Saka ukaona pa-insect inobhururuka isina makumbo iwayo ekukwakuka unogumira pane dzidzi dzinokwakuka. Pastor mabvisa chikafu chevanhu. Mabvisa chikafu chevanhu pastor. Sorry yapo. Ivi ndozva kuti hamusi kunonanga kuti chakatika. But ndibva ndataura mabvisa ishwa apo. Mabvisira vanhu ishwa pastor. Aiwaka. Isusu insect ka. Haina ekukwakuka. Unoziva chakanakira zvinhu izvi kana uchidzidza mupfungwa mako mukabva mati unai saka ishwa haikwakuke. Chikomborero chawatiita ichocho watozarurirwa. Vandiwazvona. Saka izvo kuti Mwari thank you maita heyu maita kuti ndiziwe zvimwe zvinhu zvinoita kuti ndisasvibe pamberi penyu. Endo babata. Saka chatiri kutsvaga ndechekuti pakudya kwedu tirumbidze Mwari. Urike kuti kana waenda patafura unosumuka wasviba. Kuzvainzvengwa naana Daniel. Handizvona. Saka kuBhabhironi vanga vasinei nezvese. Vanga vasinei nekuongorora kupenengura mhuka kuti yakaita sei kuti waibata nyama yamundiro kuti tone makumbo eyabikwa ari kuti mazondo acho vanga vasinei nazvo izvozvo vaingobika chero chadaira sauti. Saka mukunzwisa kwandiita tereri Daniel chakaita kuti azvisunge mumwoyo kuti izvi handidyi. Mukufamba kuruita mufundisi nechidzidzo zviri kubuda pachena kuti zveshuwa ukada kunyatsotedza kuti uvheneke kuti vazobika sei uchaona kuti uri kutozvipa basa risiri necessary. Saka muri kuona iye akazongoita option yekuti maonero andiri kuita icho chikafu mhando yacho yese yoka inondipa problem. Ndobva akumbira ake kuti apiwe zvimwe zvinhu. Ndofunga chidzidzo chiri kutonanga kuti nesu tinogona kutodaro instead yekuti tizvisvibise pamberi paMwari. I think Mwari anogona kutotipa simba. For example, ndina hangu ndazomention havasi mufundisi pandataura nyaya yeishwa. Zveshuwa dzinogona kutosika Mwari akatipa simba. Tirege kusviba pamberi paMwari, todya zvinodiwa naMwari.
ndaona mama muchida kutaura tatirika timbonzwa kamboti goya tokondiye handiteka dai Mwari atiitira zvakanaka. Tenzishinudze maziso emoyo, itai ninzwisise mtemo wenyu, kuti ninzwisise kuda kwenyu. Shinudze maziso angu ndione, kuti ninzwisise kuda kwenyu. Shinudze maziso angu ndione, Jesu muri wangu, ini ndiri wenyu. Shinudzai maziso emoyo, ndikuone Jesu muupenyu. Musaite ndisiye nzira dzenyu, ndibatsire ndigare nzira dzenyu, nzira dzenyu. Tenzishinudzai maziso emoyo, ndinzwisise kudaidza kwenyu. Ndiwe munyoro akawimbika, shinudzai maziso angu ndione. Ndiwe munyoro akawimbika, shinudzai maziso angu ndione. Jesu muri wangu, ini ndiri wenyu. Shinudzai maziso emoyo, ndikuone Jesu muupenyu. Musaite ndisiye nzira dzenyu, ndibatsire ndigare nzira dzenyu, nzira dzenyu. Tenzishinudze maziso emoyo, ndione zano reruponeso, kuti nenyasha takaponeswa. Shinudze maziso angu ndione, kuti nenyasha takaponeswa. Shinudze maziso angu ndione, Jesu muri wangu, ini ndiri wenyu. Shinudzai maziso emoyo, ndikuone Jesu muupenyu. Musaite ndisiye nzira dzenyu, ndibatsire ndigare nzira dzenyu, nzira dzenyu. Jesu muri wangu, ini ndiri wenyu. Shinudzai maziso emoyo, ndikuone Jesu muupenyu. Musaite ndisiye nzira dzenyu, ndibatsire ndigare nzira dzenyu, nzira dzenyu. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nemusoro wedu wenyaya zvekudya zvamambo. Vana Dhanieri vari muBhabhironi vapuwa chikafu chiri kubva patafura yamambo. Dhanieri akabva aramba chese. Nemhaka yei akaramba? Pfungwa dziri kuenda dzichijeka manje kuti muzvikafu izvi munogona kunge maisanganiswa nezvimwe zvinhu zvisingafaniri kudyiwa nevana vaMwari, zvinonzi zvakasviba pamberi paMwari, zvinosvibisa munhu, zvinokanganisa ukama hwemunhu naMwari. Saka Dhanieri akabva ati chikafu chiri kubva kutafura yamambo ichaenyu pasaidi, tipei miriwo nemichero. Pana ndida kuzokubvunzai pastor, ndekuti mamuchitsanangura zvanga zvichinzi zvinogona kudyiwa nevana vaMwari. Macriteria acho ataurwa neBhaibheri, but hapana here parinobva rambonyatsodomawo kuti izvi hazvidyiwe izvi. Right, ndo pachikamu chataakuenda manje. Kuti zvisingadyiwe ndezvipi. Ande pana Deuteronomy 14 vhesi ya7 nevhesi 8. Deuteronomy 14 verse 7. Asi idzi dzinodzeya
asi idzi dzinodzeya kana dzina mahwanda akaparadzana regai kuzvidya kamera netsuro nembira nekuti dzinodzeya asi hadzina mahwanda akaparadzana hadzina kunaka kwamuri nenguruve nekuti ine mahwanda akaparadzana asi haidzeye haina kunaka kwamuri musadya nyama yazvo. Handitoona tambonzi pamhuka dzinofamba nemakumbo 4 munotarisa zvinhu zviviri, kuzeya nemahwanda akaparadzana. Pane dzinofamba nemakumbo 4 ipapo pakunzi manje dzamusingafanire kudya, mukaona ichizeya munoti it's fine, asi muchienda kumazondo ayo orega kuparadzana yasviba iyoyo. Zvotodiwa zvese zviri 2. Zvodiwa zvese zviri 2. Alright. Saka pabva panzi tsuro chinyange ichizeya asi matsimba aya haana kuparadzana. Ine tsoka tunenge twembwa. Nembira matsoka aya haana kuparadzana. Saka imva maita sei? Mabvisa. Masiyana nazvo. Ndo panopinda madhongi, ndo panopinda mabhiza, anozeya asi matsimba haana kuparadzana. Alright. Handitika nembizi. Tochienda pane dzine tsoka dzakaparadzana asi dzisingazeye, ndobva pabuda nguruve. Haizeye inongodya sezvinoita 1. Matsoka aya akaparadzana uko kuri correct, but asi haizeye, saka dzabva dzanzi dzakasviba. Saka pastor, mukutere reason iyoyo ndo yekuti vanhu vatoregerera kudya poko. Iyoyo bedzi, because Mwari haazoende kunodzika anongotaura zvekuti munhu wese anoona. Wakangotarisa so unoona kuti iri muklasi yezvakasviba. Alright. Kuzonzi poko inenge yatogadzirwa, ndovara ratoshandisa, ndovara rinoshandiswa yagadzirwa yakupiwa vanhu. Asi kana Mwari achiisa muzvikwata anongoti nekuti ine mahwanda akaparadzana asi isingazei yakasviba. Izvi Mwari atotasira zvitwe nevanhu ese here pastor? Izvo zvikaizvi uchaona kwatiri kuenda nehurukuro yedu kuti apa mhuka idzi dzakaparadzaniswa kusati kwamboone kunzi awa ndo wanonamata awa wanamata. Kuchina Adhamu naEvha chete Mwari anga atoisa mipanda miviri. Alright. Handizvazvaonaka kusati kwamboone kuti ava ndechechi yakati ava ndewechechi yakati ava mujudha uya asi mujudha. Atondipindura because manzwisira ndoita nyaya mazuva ano vanhu vanenge vakuisa mipanda yemachechi kwete yezvataura. Chechi iyi inorambidza nguruve yedu inobvumira hazvinei nemachechi izvi, ndezvaMwari nevana vake. Okay. Rega titenda pamberi. But matauriro amuri kuita manje hamusere muri kubva matsabvura vamwe kuti vaite ugasiri vanhu vaMwari. Aiwa, chinangwa chehurukuro dzedu. Inzwaka imbomira ndipedze kutaura. Chinangwa chehurukuro dzedu mustudio hachisi chekutuka vamwe vatendi kana kushoropodza zvimwe zvitendere. Nemi vateereri mutinzwisise. Chinangwa chedu ndechekunotsvaka kuti Mwari vanoti kudii mukati meshoko ravo kuvana vavo, nekuti tese tiri vana vaMwari. Ayo mazita bedzi ekwatiri kubva nako, asi tese pakupedzisira tofanira kutsvaka kuti Mwari vanoti kudii, vanoda kuti tiitei, toita zvinodiwa naMwari, tofanira Mwari watinonamata. Okay. Chitaura zvaungoida kutaura. Because pamamuchiti iyi nyaya iri kuudzwa vana vaMwari iri kuita kuti tomboti inini ndinodya nguruve netsuro ndiri kubva ndatoona ndisiri mwana waMwari. Mukuona pazviri kunooma, mukuona pairi kunooma manje. Saka inini manje pandei ndiri mustudio kazhinji mukandicherechedza handidi kuti muite unge ndimi muri kubvisa vanhu vaMwari. Now zvinoita manje chinangwa chekudzidzira shoko raMwari hachisi chekuti munhu aenda akomana haine zvangu ndechekuti munhu ati Mwari maita henyu mandijekesera zvandandisingazivi, chindipaiwo simba ndizvigone ndikufadzei. Sorry ndakatadzapo. Ndo chinangwa chekudzidza. Ticha kana achidzidzisa vana kuti exercise randakakupai nezuro reyariaka dzaifanira kuwekwa dzichinzamwe haasi kuitira kusvotesa vana ivavo. Aiwa ari kuita vana vanofanira kuti thank you sir uchinoita macorrection. Vanhu vaMwari patiri kutodzidza tichidai sekutsanangura kuri kuita mufundisi, pane pamwe zveshuwa pekuti taitorarama nenzira kusiri kwekuti takasindimara,
asi kuri kwekutoti hatisi kutoziva kuti Mwari anoti kudii maererano nezvekudya. Patiri kuona pese pari kuita kunge pari kuita macorrection muupenyu hwedu. Inzwai makasununguka kuteerera izwi raMwari, ende Mwari anokukomborerai. Hatifambe hedu mufundisi. Hande kuna Leviticus 11. Right. Tutakuereka verse 27, 29 na 30 ne 41 na 42. Leviticus 11 verse 27. Zvose zvinofamba netsoka dzakapfava pakati pemhuka dzose dzinofamba nemakumbo mana zvinofanira kuva zvisakanaka kwamuri. Ani nani unobata zvitunha zvazvo uchava usina kunaka kusvikira madeko. 29 na 30. Verse 29 na 30. Zvisakanaka kwamuri pakati zvinokambaira panyika ndizvo chidembo negonzo nemarudzi egwavava nechipfira nedzvinyu negorovodyo nedambakura nerwaivhi. Right. Panapa panobva pauyazve pane dzimwe mhuka dzinofamba nemakumbo 4. Panobva panzi dzese dzine tsoka dzakapfava dzakasviba. Ndo panopinda imbwa, kiti, makava, shumba, mbada, majerenyenje, zvidembo, tsindi, kovo nembeu. Ndo padzinopinda ipapo. Zvine tsoka dzakapfava. Pobva panze netype dzese dzemadzvinyu. Type yacho yese dzamasiya maalligator machimba zvese vana hukurutombo so forth. Hanzi nezvine makumbo mazhinji siyanai nazvo. Zviri kubva zvaitwa kudira rezvakaita sei rakasviba. Okay. Saka bhaibheri rinyatsotori clear. Tiri pana Leviticus 11 ipapo pari kunzi gonza apo. Ndo panopinda mbeva. Ndo panopinda mbeva. Ende zvo mukatarisa tumakumbo twacho itimu imwe chete. Alright. Ndazvona. Saka tobva ipapo ichi chimwe chikwata kaichi paverse 10 yaLeviticus 11. Paverse 10. Iri kutiyo asi zvose zvine zvimbi nemakwande zviri mumakungwa nemunzizi zvose zvinopfakanyika mvura pazvose zvipenyu zviri mumvura zvinofanira kuva zvinonyangadza kwamuri. Nyatsodzokorai muiverenge futi. Asi zvose zvisine zvimbi nemakwande. Alright. Saka pane zvemumvura manje zvisina zvimbi zvisina makwande. Handitika hazvina kunaka kuvana vaMwari. Siyanai nazvo pakudya. Ndopaya pandambokubvunzai kuti mabva mapedza chikafu chese chemumvura pastor. Alright. Because zvazviri kureka muri kusara pari kungosara pane hove dziya dzatinoti mabhurimu. Ndo akungosara magwaya mamwaya. Miramba hapasina. Crocodile chaiyo hapasina. Murikuona? Mashaki, madolphini, macrabs emumvura yatinoti seafood tuningi tuyatu makakanje chichi anowanikwa zvese izvo zvapasina. Right. Now apa hatizi kungotaura zvemachechi. Tiri kutaura zvinodiwa naMwari vateereri. Kana ari Mwari atisiyanai nezvizvi, siyanai nezvizvi. Izvo zvirizvo zvanga zvichikuraramisai. Maamuchiwana protini yenyu mumbeva. Handitika maamuchiwana protini yenyu mumiramba. Muri saka toita sei? Mwari uyu ndiMwari akachengeta vaIsraeri murenje 40 years. Achivapa chikafu. Hapana akaita kwasho. Hapana akashoterwa nezvekudya. Saka iwe ukati Mwari ndazvinzwa zvamuri kutaura. Asi onai situation yangu. Ndoita sei? Mwari iye ari able kukuraramisa. Ndo zvinodiwa pavanhu vanonamata vanovimba naMwari. Thank you. Kuvimba naMwari. Pane apa mirai sataenda pamberi. Ndanchitasa chapter yamuri kutiverengesa yaLeviticus 11. Ndibatsirei kuti mavhesi anotipa verse 41 pamwe chete na 42. Iri kuti zvose zvinokambaira panyika zvinofanira kuva zvinonyangadza hazvifanire kudyiwa. Zvose zvinofamba nedumbu uye zvose zvinofamba nemakumbo mana uye zvose zvinofamba nemakumbo mazhinji zvose zvinokambaira panyika hazvifanire kudya. Zvine makumbo mazhinji pari kunziya. Zvine makumbo mazhinji ndo panopinda vana mazongororo, ndo panopinda makonye. Koita zvinofamba nedumbu kuna amwe makonye nenyoka zvinofamba nedumbu hazvifanire kudyiwa. Ndosamatsanangurira munoita pasaka. Ini ndiri kukunzwisai but munobva maita kuti zvinyanye kuoma because mukati makonye ndo pamuda kureva madora here neharati. Kana angori nemakumbo mazhinji actually ukatarisaka
imboverenga verse 20 unzwe verse 20 tisati taenda Leviticus 11 verse 20 zvose zvine mapapiro zvichikambaira zvichifamba nemakumbo mana zvinofanira kuva zvinhu zvinonyangadza kwamuri. handiti wazvionaka. Saka kana tiri pane zvinokambaira zvichibhururuka kana zvisina yekukwakuka ataurwa aya hanzi zvinonyangadza. Ndo panopinda ishwa dzaunga uchareva mabutterfly ka ndo mashavishavi ndo anobereka madora handitika neharati. Saka mai vacho vari kunzi isai pasaidi ivo makonya acho onzi ane makumbo mazhinji handiti wazviona. Saka isai pasaidi ndo saka tatiri kuti koko dzambarafuta hadzina kayekukwakuka hachina saka asi chinobhururuka saka pasaidi handitwazviona. Saka sorry vatero pandiri kubvunza kudai ndiri kufungidzira kuti mufundisi wangu pamwe haana kukura semakuriro andakaita zvekuti pamwe havanyatsonzwisise kuti harati nemadora aita sauti kana majuru aine sauti yakanaka zvinofamba sei. Munonyatsopanzwisisa here mufundisi baba? Now chiri kurambidzwa ndaMwari ka hakusi kunakirwa. Mwari asi kuti musanakirwe kana maakudya. Aiwa anotofarira kuti tinakirwe asi anoda kuti tinakirwe nezviri correct. Because yanti ndakatogara ndaiisa muzviboka zvezvinofanira kukunakirai. Iyo mbudzi ukanatsoibika kana iyo hwiza kana iro gurwe ukanatsoribika rinongoisikawo sauti sezvinongoita harati. Saka tochirega isa sauti kumbeya ukangowadaro manje chisiyana nezvanzi naMwari zvisiyei moenda kune zvaari kuti izvi idyai. Ende zvinhu izvi kaizvi ndoda kuti zvigare zvakajeka vateereri. Hazvisi kurambidzwa vanhu vese. Kana uchiverenga kuna Deuteronomy 14 inoti iyo Mwari anoti musadye chakafa chega asi unogona kuchipa mutorwa wawakavakidzana naye. Kureva kuti vari vatorwa kuna Mwari havarambidzwe zvinhu izvi. Saka hazvisi ngoti mobva maenda muraini menyu mavati harati dzakanzi ndadziregerwe madora siyanai nawo neshwa munovhiringana nevanhu mukatobhowana nevanhu. Zvinongonzi vauya kuzoita vana vaMwari. Iyo pese paunojoina chero kuzvikoro kwaunopinda haungangoende neinfomu kuti ndiye ndakasirwa namukoma wangu kuchikoro kwaaipinda unotopfeka pachikoro ipapo. Saka izvi ndo zvevana vaMwari. Kana wauyawo kuvana vaMwari wochiita zvinoitwa nevana vaMwari. Rikatipedzise pana Leviticus 11 ipapo mukabva pa13 kuenda pa19. Leviticus 11 verse 13 to 19 izvi pakati peshiri zvinofanira kuva zvinonyangadza kwamuri. Ngazvirege kudyiwa, ngazvive zvinonyangadza. Gora guru negondo guru nenyamudzura neruvangu nenjerere nemarudzi adzo nemarudzi ose emakunguo nemhou nezizi neshiri yegungwa nemarudzi ose eruvangu nezizi duku nekanyurura hove nezizi guru nejichidza nekondo negora nezimudo nemarudzi ose ekondo nemupupu nechiremwaremwa. Nawo mukatarisa shiri dziri kunzi hadzifanire kudyiwa dzakasviba idzi. Munoona kuti hadzina chiya chikropu chifufiro chiya hadzina chikanganwa hama. Saka pashiri ndo zvamunongonotarisa kana wabata shiri yako ine chifufiro here ine chikanganwa hama here kana isina iri kudivire dzakasviba. Toda kutenda vateereri ndofunga zviri kujeka kuti chidzidzo ichiri kutikurudzira kuti tive vana vaMwari. Hachisi kutsvaga hondo nevanhu vanogona kudaro vari kushandisa izvi sezvekudya. But mushoko raMwari riri kuburitsa pachena kuti kunonzi kudya naMwari ndekupi, kwaanotarisira vana vake ndekupi. Dai tanzwa tisiri kutsoropodzwa asi tatoona iri kurudziro iri kubva kuna Mwari kuti tirarame sezvaanoda. Tombonzwa kambo touya toenderera mberi. Nekukasika wamanda icharera uchazomepika nayorira abenyu vatene vachashandura vakabva muna Jesu vachazomuka vakagadzirira vachapfeka zviremba zvekudenga vakaipa vachatiza usu wake tichamuona Jesu Mwaresi wedu
kunanyiko vachafara pakumuwana muponesi achavadaidza achakwira navo mumakore apo Jesu achadaidza mazita tonogara na muponesi wedu tichamuona muponesi wedu Jesu achiuya tichazorora tichazofara kana takurira kurengirosi icharidza wamanda yekuriro tichakwira mumakore tonosonga na Jesu ishe uchazove pipa zuva iri guru uchazove pipa zuva iri muponesi odaidza waponeswa abo Jesu odaidza vatsvene vakasuka nguo dzavo muropa roregwayana vakatsungirira kusvika kumagumo tichamuona muponesi wedu Jesu achiuya tichazorora tichazofara kana takurira kurengirosi icharidza wamanda yekuriro tichakwira mumakore tonosanga na Jesu ishe tichamuona muponesi wedu Jesu achiuya tichazorora tichazofara kana takurira kurengirosi icharidza wamanda yekuriro tichakwira mumakore tonosanga na Jesu ishe tichakwira mumakore tonosanga na Jesu ishe. tinomuchikamidza vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvekudya zvamambo part 2. pane mubvunzo wamanga mabvunza mufundisi patatanga hurukuro yedu muchiti panyaya yezvekudya tingarambe tichingodzokera kwairi here hazvisi here zvakasunungurwa vanhu naKristu pakuuya kwake ndo patoda kuti tinosvika ipapo tingangoda kutarisa mienzaniso miviri kubva mukati meshoko raMwari inogona kutibatsira kuti tinzwisise nekuti pfungwa iyozve shuwa inotenderera mukati mevatendi kuti pane nguva yainzi musadye chakati asi pakauya Kristu akafa pamuchinjikwa aenda kudenga akasiya atisunungura zvekuti vatendi variko nhasi tasiyana naana Daniel. Ndo pfungwa dzimwe dzatinosangana nadzo. Regai tiende kuna Mabasa chapter 10 verse ya 12 kuenda pa 14. Acts 10 verse 12 kusvika pa 14. Right. Maiva nemhuka dzose dzine makumbo mana nezvinokambaira zvenyika neshiri dzedenga. Izwi rikauya kwaari richiti, simuka Petro, baya udye. Asi Petro akati, kwete Ishe, nekuti handina kutongodya chinhu chisakanaka chine tsvina. Now pane vision yakauya kuna Peter. Jesu akanga anguri atoenda kudenga mushure mekumuka kwake kubva kuvafi. Saka vana Peter vakutofamba nevhangeri mupfungwa dzavo vanga vachiine kunzwisisa kuti kune zvinhu zvakasviba. Iye Jesu atoenda. Alright. Kurava kuti
kana kungaite pfungwa yekuti Jesu akasiya asunungura vanhu pane zvekudya, vangadai vakasara vasisataura kuti kune zvakasviba, nekuti ndo vanhu vakasiya vaturirwa basa racho rekufamba vachidzidzisa vanhu. saka apa Peter ari kutoita kunge ari pasame position naDaniel, right, nekuti Peter aratidzwa muvision mucheka une zvinhu zvakasiyana siyana, mhuka dzakasviba nedzakachena. alright, ndobva hanzi uraya udye. Peter akati upenyu hwangu hwese handisati ndambodya chakasviba, kureva kuti ari kuti kubvira kare nepakauya Jesu achizoenda handisati ndadya chinhu chakasviba. pari kundijekera, pari kujeka. Very good. because ndiri kuona matauriro ari kuita ndosemu aDaniel. Daniel aiti handingazvisvibisi, ende ndosemu matems autaura naPeter. Jesu atoenda vatofamba naJesu, ari kuramba achiti handidye zvakasviba. Right. Rega tinzwe muvision iyoyo kuti yaisunungura vanhu here panyaya yekudya. Okay. Pavision iyoyo tiverenge vhesi ya15 na16, tigoverenga 19 na20, tizoverenga 28 na29 na34 na35, pana mabasa 10 ipapo. Verse 15 na16. Right. Ipapo izwi rakauyazve kwaari rwechipiri richiti, chakanatswa naMwari usati chine tsvina iwe. Izvozvo zvakaitwa katatu, chinhu chikakwidzwa pakarepo kudenga. Right. Panapa Peter ari kunzi iwe uri kuti hausati wambodya chinhu chakasviba, but pane zvakanatswa naMwari. Saka iwewe usati zvakasviba. Papoita separi kuuya pfungwa yekuti Mwari akazonatsa. Akazonatsa zviya zvaimbonzi zvakaita sei zvakasviba zvidyiwe nevana vaMwari. But even tiri ipapo dai kuri kuti Mwari akazonatsa ka, because ndiye ambenga ati zvakasviba nenga rekuti zvimwe hazvina mahwanda, zvimwe hazvidzee. Kureva kuti aifanira kutozochinja mukadzi akakasikiro kacho, zvinonongedzera zviya zvoratidza zvishuwa achinja ka. Kana kungopa instruction yengoti no hazvisina basa hazvo chero zvine mahwanda asina kuparidza ndachinja. Alright. But regai tinzwe kuti ndizvo here zvaireva muonoyo nemazwa ekuti zvanatswa naMwari. Verengai vhesi ya19 na20. Ayo, but mwakungondiverengesa henyu ka. Ini ndinoziva dzimwe ndima dzinototi Mwari wedu ndiye zuro nanhasi nekusingapera, hashanduke. Right. Chiregai zvibude mundima yekuti ndizvo here. Verse 19. Pana mabasa 10. Verse 19 na 20. Right. Zvino Petro achifunga chiratidzo, mweya akati kwaari, tarira, varume vatatu vanokutsvaka. Zvinosimuka uburuke uende navo usinganyunyuti, nekuti ndini ndavatuma. Saka Peter ari kuti chiratidzo ichi kureva kuti chakuti here nguruve dzakachena. Alright. Netsuro taakunodya here nembeva. Okay. Ndi Peter ari kufunga. Ende ari kufunga prayerfully, ari kunamata. Mweya mutsvene obva adzoka kwaari. Right. Ochitaura naPeter oti Peter, pane vanhu vandatuma vari pasapa. Buruka uende navo. Usingadhaute, hakuna kunyunyuta, ndini ndavatuma. Iye ari kubvunza nezve muono waona waari kutodhauta kuti imi kana muchiti imimi pane zvanatswa naMwari muri kurevei kuti ndochidya tsuro here. Mwari obva adzoka, iye otarisira kuti akusvikopindurwa panyaya yevision iyi. Obva anzi enda nevanhu ava usinganyunyuta. Rega tione kuti kunonobuda anza yekuti chipa vhesi ya28 na29. Mabasa 10 verse 28 na 29. Akati kwavari, imi munoziva kuti hazvina kufanira kuti muJudha afambidzane nemunhu werumwe rudzi kana kuuya kwaari, asi Mwari wandiratidza kuti ndirege kuti munhu haana kunaka kana kuti une tsvina. Saka Peter akunotsanangurira vanhu vekumba kwaCornelius paanganzouya kwanzuya kuya kwanzi nemweya enda usinganyunyuti. Ende iri kundijekera tsanangura dai ikadaro kuvanhu vose. Peter asvika ikoko bva atanga achivaadhiresa anoti imi munoziva kuti isusuka vaJudha hatiende kudzimba dzese dzese. Kuvanhu vasiri maJudha. Nekuti vakasviba pakunzwisisa kwedu. Asi ndaratidzwa mumuono naMwari kuti ndisati vamuwanhu ane tsvina. Saka kure akakuti mukadzi idzi dzaidzashandiswa naMwari kumirira rudzi rwainzi naPeter rune tsvina.
because hapana pamwe paakaratidzwa right. Saka Peter aritoti ndaratidzwa muvision kuti vanhu vataisitora sevakasviba vakanatswa naMwari. Ameno vateereri, pari kukujekera here kuti vision yakaonekwa naPeter haitomborine nechekuita nezvekudya. Very good. Yaibatsira ana Peter vaJudha vaiona dzimwe ndudzi sevanhu vari unclean. Saka Mwari paiti baya udye achitambudzika mupfungwa achitodhauta, akabva anzi vanhu vauyawo usaende navo uchitambudzika kana kudhauta, enda navo. Ende paari kusvika kuvanhu ari kubva atanga nekungotsanangura kuti wedwe matoshamisi kuone kuuya kwanguka kuti muJudha ndauya kwamuri vanhu vataiti mune tsvina. Mwari andiratidza kuti ndisakudaro. Averenga verse 34 na 35. Pachapter imwe chete iyo chapter 10 yamabasa. Iri kuti ipapo Petro akashamisa muromo wake akati, zviro kwazvo ndinoona kuti Mwari haazi mutsauri wevanhu, asi parudzi rupi nerupi munhu anomutya achiita zvakarurama unogamuchirwa naye. Atitwazvona. Mwari haatsaure vanhu, ndosaka ari kuti musati dzimwe ndudzi dzakasviba. Ndo zvaireva ndima iyi. Saka ndima iyi hainei netsuro, hainei nenguruve, hainei nembeva neshwa, ine chekuita nekuenda kwevhangeri kundudzi dzanga dzisiri vaIsraeri. Saka ipo payapedzisira apa pastor, pairi kuti asi kurudzi rupi nerupi munhu anotya Mwari achiita zvakarurama anogamuchirwa naye. Muri kureva kuti wembengo uchitorarama mutsika idzi dzatiri kudzidza idzi. Yes. Mwari anogona kutokugamuchira ukati ndazvinzwa. Exactly. Ndo zvazviri kutoreva chaizvo kuti isusu takakura idzo mbeva dzatiri kutaura idzi Betera takakura tichidya mbeva idzo. Taisadya hwanayo, taidya mbeva dzakawanda, ishwa, madora, hapana chatisina kudya. Asi manje Mwari taita nguva yeshwa taitenda pachuru chaipazwa chese tochivhara nemapepa kudai. Zvoti unofunga kuti effort yataisa ipapo waigona kufunga ndofunga tinoda kunobuda nemumwe muriwo uchapedza mwedzi wese. Aiwa paingobatwa dzinodyiwa kairi. Ini chakatozondibatsira ndakabva ndanzi naye mwanangu napamongo uri kubva warambo wakati neshwa nembeva kudaro ukumbonyanyodya dzakawanda sei? Ini maibata henyu dzakawanda but kweduka dzaingoshoma zikanzi uri kubva warambo wakati nembeva neshwa dzambonyanyowanda sei? Asi uri kubva wati January to December neshwa kare. Ndobva pfungwa dzazoti bengemo ukuona kuti zveshuwa mweya waMwari undomashandira anoita Mwari. Saka kundudzi dzese Mwari haana basa kuti wakambodyei. Chaanoda ndechiti wanzwisisa here? Zvawanzwisisa uri kuzvipira here kuti izvi zvanzi naMwari ndiregere, ndoda kuregera. Kana wadaro Mwari anokugamuchira. Ndokunaka kwaMwari. But simba racho rinobva kupi pastor? Because panyaya ikai pamwe muchazotipa zvimwe zvidzidzo munoziva here kuti isusu isenini ndinera gwai ana mukuru wangu tichikura tingori tuduku kudai tinotoudzwa kunzi hatidye gwai. Ende hapatomboda anotsanangura zvemavhesisteunotongorirega but ndashamisika manje same one iwauka tikachiudzwa manje naMwari kuti miramba netsuro nembeva hazvidyiwe panoita kunge pari kunetsa chii chinokonzeresa ndohondo iya yatiri kutaura muna dhaiyo kuti kune umwe murume akavanda sera anenge akamira kuti ungaregeresi kudya ishwa zvinini kunamata izvozvo tiwazona utoita zvishonge pane uri kuda kuvhiringidzwa izvo ari kuziva kuti ukangodzidya wasvotesa Mwari. Ndopona saka inyaya dzehondo yatiri mukati mayo hakuna ndofunga pari kujeka vateereri ngatifambei pasi. Handei kuna Mateo 15 vhesi ya17 kuenda pa20. Matthew 15 verse 17 kusvika pa20. Hamunzwisise here kuti zvose zvinopinda mumuromo zvinoenda mudumbu zvikarashirwa kunze, asi zvinobuda mumuromo zvinobva mumwoyo, ndizvo zvinosvibisa munhu. Nokuti mumwoyo munobuda mifungo yakaipa, nekuuraya neufeve, neupombwe, nekuba, nekupupura nhema, nekumhura Mwari, ndizvo zvinosvibisa munhu. Asi kudya nemaoko asati ashambwa hazvisvibise munhu. Jesu pandimai ari kuti chinodyiwa nemunhu hachimusvibisa. Nekuti saka asi mukacherechedza pavhesi ya20 pari kunzi asi kudya nemaoko asati ashambwa hazvisvibise munhu.
saka Jesu haasi kuti iye ukadya tsuro haikusvibisa Alright. kana imwe yemhuka kana zvisikwa zvanzi zvakasviba hazvikusvibisa. Handizvo zvaari kureva. Ari kutaura nyaya yekudya nemaoko asina kugezwa. Alright. Nemhaka yei ataura pamusoro pekudya nemaoko asina kugezwa? Ndo nyaya yanga iri mudariro yaari kupindura, sezvatinoona pana Mark 7 vhesi ya 2 kuenda pa5. Mark 7 vhesi 2 kuenda pa5. vakaona vamwe vadzidzi vake vachidya namaoko ane tsvina, ndokuti asina kushamba. Nokuti vaFarisi nevaJudha vose havadye vasina kushamba maoko kwazvo, vachichengeta tsika dzevakuru. Kana vachidya padara havangadye vasina kutongoshamba. Nezvimwe zvizhinji zviriko zvavakanga vagamuchira kuti vazvichengete, zvinoti kusuka mikombe nehari nemidziyo yendarira. Ipapo vaFarisi nevanyori vakamubvunza vachiti, vadzidzi venyu vanoregereiko kufamba netsika dzevakuru, zvavanodya chingwa namaoko ane tsvina? Right. Urikuona nyaya iri kuitika panapa. Vadzidzi vaJesu vaidya patafura vasina kugeza. Hakusi kugeza kwehygiene kuri kutaurwa panapa. Kugeza kwetsika dzechiJudha. Alright. maJudha vaive nekamwe kagezero kaive mutsika dzavo. Okay. Kekubvisa tsvina. Okay. Yavaiti iyo inokanganisa ukama hwemunhu naMwari. Sekudaiwo muJudha aigona kuti akabuda panze akamira, mhepo yavhuvhuta ichibva nekumusika kune vahedheni, ikavhuvhuta ichisvika nepaari, muJudha aiti ndasviba. Mhepo chete yavhuvhuta muhedheni ikazondivhuvhutawo, yatakura tsvina kubva kumuhedheni, saka yatondimhoresa. Saka muJudha aiti kana agara pakudya manje aiti pane kumhora, pane kusvibiswa kwandaita nemhepo yabva kuvahedheni. Osvika pamvura akatochena maoko ake. Saka vanodzidza vanoti pamwe pacho kwaiva kungonyika mudhishi remvura yochururuka nepamagoko ravo. Ndo tsika dzacho dzekushamba. Saka vadzidzi vaJesu vaisageza kagezere ikako. Saka vaJudha vobva vati vasviba, vari kudya vakasviba, saka vari kusviba pamberi paMwari. Jesu oti aiwa, tsvina yamuri kuona imimi mupfungwa dzenyu dzechiJudha inongopinda mukanwa nechikafu yoraswa, haine ukama hwomunhu naMwari. Chinovhiringa ukama hwomunhu naMwari mafungiro enyu mumwoyo menyu. Ndosaka pavhesi ya 20 yekuna Mateo kuya yazoti kudya nemaoko asina kugezwa patsika dzenyu, kwete zvehygiene, hakusvibise munhu pamberi paMwari. Saka ndima idzi dzatiri yekuna Mark nekuna Mateo idzi hadzinei nekudya mhuka dzinonzi dzakasviba. Kudya tsvina semafungiro echiJudha ndokuri kuadreswa naJesu panapa. Saka hasi kusunungura vanhu pamhuka dzakasvibayo. Kondipindure apa pastor, maybe kuti zvijeke, because kune mumwe wekuti tichitotaura kudai paari kuteerera chirongwa ichi ari kunyanidza mhanza achiita kunge zvakaoma zvisiri kupinda. Ini ndakunzwisai. Imbondipindurai kuti mukudzidzisa kwebhaibheri maybe tichiita kunge tiri kusummarize, nguruve chikafu here chevanhu? Mukudzidzisa kwebhaibheri, mukudzidzisa kwebhaibheri nguruve hadzina kumbogara dziri chikafu. Tsuro haina kumbogara iri chikafu. Mbudzi chinonzi chikafu imbudzi nezvakadaro. Saka zvitoriwo correct kuti chekudya chaicho chiri normal, tomboti tsanangudza yamapai hainobatika kuri ambudzi aisvibisi, patori correct, pari correct. Saka maybe vateereri kuri kwekuti tsanangudzo iri kupiwa namufundisi yetsika dzavaita dzekugeza haisi kujeka. Chinhu chinofanira kujekera muteereri ndechekuti kudzidzisa kwebhaibheri mupfungwa yaMwari, zvinhu zvakaita semiramba nemajuru nenguruve netsuro hazvitoverengerwe pane chinonzi chekudya. Saka zvinobva zvaramba zviri correct kuti chekudya hachisvibise, kureva kuti hapasi kurehwa zvinana nguruve netsuro. But tsanangudzo yapiwa namufundisi ndiyo chaiyo kuti chairehwa musi uyu vanga vadya vasina kugeza tsika dzaiitwa nevechiJudha, asi vachidya chikafu chiri correct sekureva kwebhaibheri. Matsanangura zvakanaka muranda waMwari. Now pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke tisati tapedza uri kurene. Peter achinyora anonyorera vatenda achiti mungwarire kana muchiverenga tsamba dzaPaul. Ndekuna 2 Peter chapter 3 verse 15 na 16. Oti mukati madzo mune dzimwe ndima dzinonetsa kunzwisisa, dzinogona kuminamiswa nevatendi. Asi kana vaminamisa vobata dudziro dzisiri idzo, zvavatungamirira kunoparadzwa.
ende Jesu umwe Musa achitaura anoti kuvaFarisi, chakurasisai kusaziva magwaro. Matthew 22:29. Iyo ukasanyatsonzwisisa magwaro ka zvinogona kukuvhiringa wotokanganisika ukama hwako naMwari. Saka zviri kurevei kana muchiverenga muchidzidza Bhaibheri pakaita imwe ndima inoita sokuti yakupikisa dzidziso dzemuBhaibheri. Zvakakosha kuti titsvage kuti iri kurevei pane kubata pairi, nekuti unogona kubata padudziro yakaminama wofunga kuti uri correct. Because munhu ukapinda munzira isiriyoka hazvinei nespeed yauri kufamba nayo, unoenda kusiriko. Handiti wazviona? Saka tine nzira yatinoyambirwa pana Isaiah 28 pavhesi ya 10 yekuti tinodzidza sei kana paita mamwe matsamba anenge akuburitsa dzimwe pfungwa ive inoti kudi. Isaiah 28 vhesi ya 10. Nekuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma nepapa zvishoma. Kana tichidzidza shoko raMwari rinoda kuti ukaona imwe ndima yakuita zonge iri kupikisana nezvimwe, ititore pandima iyoyo wotsvaga ndima dzese dzine chekuita netopiki iyoyo. Wonoti ukotore woisa apa woinzanisa, zvinofanira kuwirirana. Ukaona zvichita kunge zviri kupesana, hakusi kuti zvapesana, manzwisisiro auri kuzviita. Kumbira mweya waMwari ukubetsere. Bhaibheri harizvipikisi. Chekudya chakaiswa pachena naMwari, icho chachikanganisa. Chakanzi chisadyiwe hachina pachakazonzi chidyiwe mushure mekuuya kwaJesu. Ndoda kutenda nekujekesa kwamaita. Pane vari kuteerera pastor, panogona kuva paine vamwe vatonzwisisa vari kutoda kuti Mwari avabatsire kusiya zvinhu izvi. Vanotenderwa here kuchitanga kutodya zvakanaka kana kuti vanomirira kutanga vabhabhatidzwa? Aiwa, nyaya iyi inogona kutangwa rii? Pawangonzwira ipapo iti Mwari ndibetserei. Ende kune zvekudya zvakawanda zvekuti ukasiya chiri kunzi naMwari usadye, unogona kudya ukararama uine utano, Mwari achifara newe kana uri patafura. Toda kutendai vateereri, ndo chidzidzo chatinacho zvekudya zvamambo. Ngativei vanhu vakangwara kuziva kuti tiri muhondo naSatani. Hondo iyi haiperere kumachechi chete, inosvika kumakicheni kwedu nezvatinodya. Ngatidyei nenzira inofadza Mwari. Zvekudya zvizhinji zviri munyika zvinogona kuita kuti tikanganise ukama hwedu naMwari. Toda kutendai pastor, ndokumbira kuti mupe vateereri vedu phone number, panogona kudaro paine vane mibvunzo kana vanoda kubatsirika. Vangaite mibvunzo vanoda kuti tigobatsirana navo panyaya idzi, mogona kufona, kutumira mamessages enyu, maWhatsApp kunhamba dzinoteera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Vari vakuchengetei, vave nemi, tigosangana zvakare muchikamu chinoteerera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe. Tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara. Emwe tenzi wenyanza, tenzi nditungamire. Apo ndasvika nyanza, mananda vondishisa, andichienda zororo, ndotsamira kune mwenga. Andinzwe imwi moti ndinokutungamira.